ndanorondedzegwawo. Saka ndabva kwaari neno ndakatangura kuti no man zvimwe zvinhu zvaitika zvisiri normal, but the time andiri ikoko ndasingazvaoni like zviri normal, like something like that. Why ndichiti zvisiri normal? Mukadzi wakanga asingabudi mumba at all. Mheno kamakambozvona asingabudi mumba achigara mumba zvinotoitika like life kuti uzikanwa kuti aiwa musimudzi chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika mumba aufutaure chese chine miko yakaipa chishaye simba. Unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndakaiso chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka. Tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini. Vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita timusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipinde muepisode yanhasi. Sana angotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ari mai vanga vari paitesa musika ndobva vato nezvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter yecold. Baba, tinokutambirai muchirongwa chedu cheAcross the Border. Makadizve? Ndiripo, makadini? Aiwa, tinosimba isusu. Tingati nhasi tiri kutaura nani? Nhasi mukutaura naPerfect Macharaga, zita rekuberekwa. Perfect Macharaga? Yeah. Perfect Macharaga oronga? Macharaga. Ga? Yeah, una GA. Alright. Ana Macharaga vanobva kupi? Vana Macharaga vakati wandei asi kwandobva kumasvingo. Masvingo? Yeah. Alright. Masvingo yakati kureka, which part of Masvingo? Takazvarwa kwaMapanzure kuMorgenster. Kamuchizwa kune Morgenster ndokwatakazvarirwa tikakurira ikoko. Tingati Perfect akakura sei kuzoti azouya kuJoni? Timbonzwa nhoroondo yekukura kwaPerfect kubva achimuduku kusvika. Ndingati ndiri mudiki ndakura namuchemberi wangu kusvika ndasvikawo grade 7 form 1 ndikazokura ndiri kumusha kwababa vangu kunawo kwaMapanzure side rekuMorgenster ikoko. Ndikadzidza chikoro ndakadzidza panzi paMuchenurwa paprimary, ndikadzidza paMapanzure pahigh school, ndikazopedzisira ndakumukobha kuGwero kuMidlands, ndikazondopedzisira ndava paMukobha 3 Mukobha High. Muchidimbu kakurarama kwandakaita ndiri ikoko zvinhu zvaimungozi vakararamira kwekumusha, zvinhu zvakangoti home mbichana uchisqueeza apo napo. Ndapedza kunyora form 4 ndakambotiraya kumbotsvaka basa, in fact kutsvagirwa basa nenkwasha, but zvasingasangani. Chii chazvisingasangani? Mozi kana usina kunyatsokuti wazopedza chikoro kumusha ukaenda kuuniversity ukadididi zvimabasa zvokumusha anotinetsei. So ndakambowana rimwe as a debt collector muGweri imomo, ndaishandira magistrate zvokunotora like ndaiendesa matsamba kwaari iye, ndaisvika kwaari iye ndotora matsamba unoenda wanenge watumwa iwo ndokwanenge uchienda nematsamba iwawo. Saka ndakashanda I think 3 to 4 months, then pakava nekusanzwisana namagistrate that was 2012, but paiva netunyanya tava kungosumuka. That was the time yainetsa zvemasatanism, this and that. So sisi vangu vakati ndisashandira munhu iyeye this and that, ndokutongokata kwatakaisa nyaya yacho iyo. Tinombonzwa kuti this and that, chii chainetsa masatanism angaita sei?
ndingati do you remember pakabuda song ya Matthias Mary madhezi asati azikanwa kuti Matthias Mary ndeupi na this na Blessing Shumba I think it's 2011. that was 2012 it was 2012 I know specific time ndichimushandira kudara like aiwe achinditora nemota pamba or else ndaenda kumba kwake makuseni sandaisvika kuya makuseni paipa ndoenda kumba kwake only zvaita ainyora matsamba neruoko then ndoita zvongunotaipa paPDF papeji rangagara akaisa totaipa oprinda out zvinhu zvake opeka maletters aya ndonodeliver wherever kwatichifana kuenda. Then saka inini semunhu aiti ndichifamba naye ndichiona zvinhu zvakasiyana-siyana nevanhu vakasiyana-siyana nekwanondituma kuenda ndichina ndiri ndega dzimwe nguva andimbongondipa mari transport otienda kuShurugwi paadhasi yakadai enda kumaini yanzi unki yekuShurugwi kokuya kuna namandava or something like that ndichinodeliver matsamba watu. So ndaiuya ndadzoka kubasa kuya ndaiuya ndoronzera sister nhasi ndafamba sususu hanti munhu akasvika vanongokubvunza nhasi mafamba sei then ndoyorondedzera nhasi ndafamba sususususu. So at the beginning vakangotanga ini kwaunoendeswa usingakuziva hautyi here ngati hapana zvindombotya bhozi sofa ndo zvandiringoita ende vanhu vacho ndotovaona personal like hapana problem. So pakazoita problem pekuti ndava about a month I think a month or so madhezi wataitoridza song yana ichitaura na Blessing Shumba yanchazonye was Blessing Shumba bhozi yanyanya kuteeranga song aiva netime ngokuti angasingatauri like specific kuti ari kuti kudii angoti this time of the year like off topic zvinotoshawa kuti zvinhu zvarotaura chii. So the first normally like first time was takatanga taenda kune imwe building iri pahotel paMidlands taona vanhu vakawanda like takatoenda mumaoffice tagara pa 2 minutes ndakavarega vachitaura bhozi I was not involved pavanenge vachitaura nhau dzavo ndangosvika ndokugarisa pa votaurawo nhau dzavo vodzoka ngatibaye takabva muya mutauni musi weumani racho atime yacho ndakandibata nhasi wai tichidhilaya kuenda kumba saka takazoti kwati svibei pari panonzi pane seko paiva neseko that time now pandava netime isingakuendera but pane seko rekuescort wakuenda kumukoba akaita offroad obva adzoka zvikanzi izvoni this time of the year pane zvaichingoitika pakazofani like nhau dzake dzisingachanzisi kuti chii saka ndakatanga kungotya sokuti like chii chiri kumboitika atafamba futi takunotenda kona yedu kuenda kumukoba 17 pachikoro pane ndakadzidza pamukoba 3 atanga futi zvokubuda murodhi achidzoka achita sei achitaura nhau dzake dzisingahwisiki chichii. Sa that day ro ndakabva ndasvika kudheni ndaudza sister zvaitika nhasi mejiro zvanga achita nhasi sosososo handisi kuzvinzwisisa sosososo zvikanzi vakundityisa ndikati ndava zvikanzi I was doubting zvinhu zvese from the beginning kuti munhu anongokutuma ndikati but andova madebt collector ndo zvanoita unonge chingotumirwa netsamba uchita so I'm assuming something ake haasi right mentally or something asi sangabatikana. The following day we were towards the month end. No, I'm not a really specific good part time actually. I think it was like 2-3 days after papa akanditi zvoni you need to move out from your sister nemhaka yakandaro ndakasvika ngamudze ngati ndikuda kuregedza basa zvikanzi nemhaka ndikati asi vanga varingoti ndandakatidzimewo kandasina kunatsokuti okay ndikamudza chokwadi asi vanga varisi kufara nekuti kushanda kwandoita kuno zvikanzi why you need to move out kumba kwasisi wako I'll find you a place so right now zvachaita musi weekend mufanira kutsvaga imba utsvaga imba I'll get you a fridge stove bed then you start your own life watokura so ndikatofila ngati ampo ndatsoka kuna sister manje ndatovarunza ngati munhu yakuda ndotsvagira imba yatova wese why achita energy unotengera zvinhu nekutsvagira imba achitadza kupa mari iyoyo vatanga kupopota so vakazondibvunza sister mangwana ukuenda kubasa here ndikati vangoti alright akaona kuti amfara pachisinawo
same day ro ndaenda kubasa. Ivo sister vasara vaenda asi munhu wechechi but zvakabata zvokuenda kuchechi musi vaenda kune umwe madzibaba Jane waita zvemasowe. Aindaenda futi kubasa nemunhu yayo. Same day ro ndiri kubasa akanditi ndine basa but basa rasi basa redu rotofanira rawajaire. Kati nderechisvika ndine mine iri kulowa gwero. So what we need to do ndida kuenda newe kumine koko asati ndine mota yangu toenda nemwe mota tichaenda nevamwe varume iwo what we need to do iwo kuradza paunofanira kuzogadha for a weekend. That's same day roro. Ataskafanira same day. I remember the day was supposed to be on Tuesday. Kata okay fine. Ndiriko kubasa vakandifonera sister uri right ngati andiripo zvikandiri kucheka po andatodzoka izvo kwavaenda kwatoudzwa semunhu wejeni yakuti kune kwavada kuendeswa chichiso asi ndaona asina kudzoka asi havana kuda kundiudza ndichiri kubasa ndadzoka paya manheru asi mazuva ose madini asi andovarondedzera ndisati ndataura infact kuti toda kuzodaya zvikanzi hakuna iri kwamuda kuenda nemurungu wako ndikati hinda mabvunzo zvikanzi ndikukubvunza apa tatasara tiri two boys vaigara inino kwashangu nevazaya so vamwe sakaenda kunorara sister nhasi yambosara neni zvokuda chii zvauda kunyatsotaura nesi tiri two zvikanzi izvoni ndakukudza chokwadi kune kwamurira kuindeni pamadhezi ari from now kusvika Wednesday like ngati how mazviziva sei for sure kune kwada kuenda zvikanzi hauchatoendi kubasa kusvika kutotanga mangwana uchatoendi inda nayanda uchirememba ndakakudza kuti handifariri zvinhu zvezvo ende pane zvimwe mastora ndaivaudza wandiyasangana nazvo kumba ukoko because hauteuye pamberi apo nhau yacho zvaitika kumba wacho saka vanga kuzvibatanidza zvinhu zvose zvezva zvese zvikanzi nawe azondipusha ndiende kwamadzibaba Jane iwe ndaona wanzi chii haudzoki kata ho nenhau yechi zvikanzi munhu wakushandira anzi anoita zvinhu zveusatanist like how why muchidaro zvikanzi ndokudza ndizvozvo pandakazvibhilivha nemhaka yeye kuti ivo vazviziva sekuti ndiko kwatiri kuenda zvichokwadi time ndobva ndatoregeswa kuenda kubasa ndakapuwa foni kubasa ikoko simukana ndiri kushandisa rangu ndikati saka ndinodzosera foni mangwana makuseni svika utatodzokeri nefoni ndikati ndotya kuti kundizokuningira nefoni yayo saka pane vamwe vamunini vedu vayo anga ari mupurisa aishanda ku19 zvikanzi no hande totora bamunini toenda navo unosiya foni iyo atanotora bamunini vayo tabaya kuyako bamunini akati handisi kupinda kusara pano pagedhi svika paya patsara pagedhi ndatopinda hai atoona why auya late because ndakanonoka ndikati handasi handina kuzoshanda ndafunga kusiya basa zvikonzero chei ndikati vanzi ndidzoke kumusha zvikanzi kwakanaka here chii chikuitika zvikanzi ndobva ndati izvoni kune zvandifanira kuzoita kumba saka its agent zvika wadi kungozoenda after chi because I'll give you your money so don't stress I'll give you your money then you will end after chi tabva kupraza but it's too agent that's why ndatonoka kuuya because vanhu vatofanira kuenda navanza kuti touya nhasi izvezvo handisi kuenda nebhasi atoradza tagumbuka zvikanzi give me my phone vatotora foni yaya ndadzokera panze papa bamunini akati wapuwa mari yako here ngati handina zvikanzokera mupuwa mari yako svika paya ndamuti ndoda mari zvikanzi handina mari pano wakutozodzoka paunodzoka kumushando unowana ndava nemari yako ndikati handina like handifungi ndizvinodzoka ora ndodzoka handidzoka handizivi zvikanzi zvaizvobhara namari yako zvobva zvapera zvakadaro ndadzokera kuya kuna sister ndotovarondedza ndo zvasozoitika ndatozomusiya foni ya but havana kudzokera havana kutipa mari yangu ya so tapusha wadiruka isi apa yangu vanhau ya tazoenda tese mainasisi kuchechi kuya ndobva tanorondedzegwawo saka ndabva kwaari neno ndakatangura kuti no man zvimwe zvinhu zvaitika zvai zvasiri normal but time andiri ikoko ndasingazvoni like zviri normal like something like that why ndichiti zvasiri normal
mukadzi wake anga asingabudi mumba at all. Hameno kama makambozvona asingabudi mumba achigara mumba. Zvinotoitika like life kuti uzikanwa kuti maigozviziva sei kuti mukadzi wake indaishandirapo maishanda pamba hati pandaitaipira zvinhu kumba kwake ane office pamba, saka ane office sa like mu sitting room, then ane kona yanoshandisa as office. Ndingati nechi then the other stuff zvandiri kuti zvaitika pamba ipapo makechi nje asingadi pamba pake chinzi chinetswe kana muchishungurudze kiti ane kiti yaidya beef, kiti yaidya beef. Ndo zvimwe masuspicious thing aikatanga kuonekwa nesisi vangu, but ndangoti maybe vane mari kasaka inini that's what I was saying kumunasi wangu ati no, I think because ane mari and like inini to be honest nenyo ndichiona lifestyle yavo hazvina kundityisa because mari ndaiona sure kuti munhu ane mari ane ukangomuza ukapinda panzvimbo nayo nanomari kuti apa pane mari, so hazvina mbondivhundusa ngati ane mari. Then nepakanotenga rimwe dress kwaMikus akauya naro, but ndaisvati anopfeka dress achienda kupoza abudi zvintoda kuenda kupi nemukadzi wangu chichichi iye atozvitaura kuti mukadzi wangu afambi like abudi, anobuda achienda kubulawayo nekuchechi kwavo, but andamboona kuchechi kuti ndeipi chechi yavo handinganipo kuchechi kwake kuti tichienda kuchechi, but ini ndichishanda navo ipapo pamba handinamboona kugara ndaona achibuda pamba. kubuda pamba kwamuri kutaura kubuda pagedhi kana kuti kubuda padhoo remba mona muri mumba muno kubuda panze apa chapo kwete kuti panze, kwete muri panze pagedhi apa, kubuda munomba straight anga asingabudi. So but inini izvo zvasiri mokonze mbozi ndaisvika nenguva iyoyo ndongoona, but iye ndinatsotaura kuti mukadzi wangu abudi panze. So it's something like inini mubrain dzangu first time ndangoti maybe kuti anogona kurwara or ane something chisiri right kuti aende panze. Sande ndichingosvika oneni taisvika makuseni ndoita zvimapepa avo kandichipinda ndoprinda kandichitumwa kwandienda nemapambe avo ndotoenda ndodzoka. Kana adzoka dzimwe nguva ndadzoka ndakananga kwaari, kana dzimwe nguva ndadzoka tosangana mutauni ontaura kutauni kuya toenda kumaofisi evanhu ava todzoka kumba ndoenda kumba kwangu, because it was a walking distance kubva kumba kwake kuenda kuedisusu. satoti munhu uyu anga akaromba kana kuti aiva musatanisi zvaitaurwa nasisi apa ini pakuchifunga kwangu nemaitiro aita ndakamburisa satanist nemhaka ye ndo madhezi avainetsa straight. Zvinhu zvaitika madhezi wavo if you remember maiva like mascandals aita akawandisa mugwero, so ndakangozvisa sadhiro ngangoti saka ndo satanist wacho bhozi zvinhu zvoitika pamba apa but zvese ndanda kuzviona ndatobvako, but ndiri koko ndasingazviona shuwa kiti inodyiswa beef mukadzi haafambi. So and after I don't remember sharp kanga nembwere. And the other thing after ndazobvapo vamwe both sister vanga itaura munhu aitaura both takazotoita ndaenda kune imwe chechi yanzi what full gospel achaziyanzi chi sister vangu munhu aitaura vasvika kuchechi kuya akataura achinzi ndinamatirwe what vataura nawo munhu iye wati kutaura iye semunhu ichiziva akazikana neumwe munhu kuchechi chikanzi imimi nemunhu like from the beginning makasangana sei kwakubvirwa inini like bozi haasi munhu anosangana nevanhu vakawanda mukuona. Ndichivareply manje ndobva ndavarondedzerawo masangirano akaita naye like because ini aitakangosangana nawo random to be honest, zvazvongoti pane vamwe mai vandaiziva vanogara mudhuze nemomo vaitambawo nasisi panhau dzekuchechi, saka vachinzi mutsvagire hazvanzi basa zvikanzi ike zvino kana kusina basa mungoti muti afambe mumwe achibvunza vachingobvunza kuti hakuna basa because vanhu vane minda kumaplots angonawana basa kumaplots, saka nozosvika achovhunza vanhu kana kumatauni koko. Then pana munhu akazonitairita pamba pemudhara yakangoti enda novhunzawo ipapa ndokusangana kaita nemudhara yakati good luck nditori nebasa randoita so ndokutangira ipapo chienda mberi.
iri basa iri tax collector ramataura harisi basa riri professional here rinotoitwa nemunhu akazviendera kuchikoro? Ndakujaja nemashandiko aro ranzi debt collector. I think so zvofanira kuitwa saizvozvo, but nani chandakashandisa uja akakungutaura se akandirondedzera semunhu wamajesty. Yeah. Bozi bozi hapana pane ambobvunza bepaoni no bozi magistrate mushurugu muya ndakaipinda dzimba dzekumayadhi kumandava ndakakusvika like kunotosvika usinorina munhu ndotodzoka nematsamba kana ndichiti bozi unotodzwa kuti iwe kamusha unodzoka na iwe kamusha unoisiya ikoko. Asi pakutaipa pamatsamba acho futi wandaitaipa zhinji dzaiva dzekuclaima mari, dzaiva dzekuclaima mari like mafinal notice or kuti manaite final payment something or like something, but most dzavo dzaitaura nezvemari. Anenge ari maorder abva somewhere oya mukoti? I think so. Nguva dzinacho like brains kunatsokuza endangudi because iwewe basa raishanda iro waitoita semunhu unoshanda mukoti bozi zvandaita manje first days aizviitira ega akazonditi izvoni iwe copy tsamba bozi painyorwa tsamba let's say tsamba 1 what I change inhamba zita remunhu nemafigures emanhamba emari, but otherwise pamatsamba 10 usagona akanyorwa chinhu chakafanana asi pongochinja zita nekuclaima mari kuti mafigures akamira sei. Alright, ngatipfuurire mberi. Zvadaro masiya basa riya? Ndasiya basa riya manje ndadzoka kuna sister kumusha dzaiva nhema akati aida kungoona ndibude kuya iyo takambozoifambira rinhaya yacho later then but takangosvika pangoperawo zvakadaro tagara kwaiva nemukosha wange yaishanda kunzi kuTire Trades, kambani yakazofa rakaita tanga zvema cold storage yekutengesa nyama, kambani yaichatauya kuno kuSouth Africa similar like Roots, but yaiva specific maRussian, mabeefi, mavoros. Vakati no itsanausi kuti moramba akangoiza padhenji hazviiti, ndakurongera izveti moya motora staff basa motanga kutofamba mutengesa inechi nebhaketi renyu apo ndovana kutanga saizvito vaitoshandawo ipapo bozi yaiva kambani yava yakazoti then ndakutoya ndichitengesa kulocation kuya then pakazoitawo ndichiri kuita izvozvo mukufamba mutotengesa imomo ndomwe akazowana umwe munhu andakambozoshandira kumaplots I think for all this time ndandakaapply passport yakatobuda but andatombozomhanya kudzokera kunocollecta passport yayo because ndandakaiapplyira kumasvingo andashanda kuplot kuya hatopusha bo hakukwa kwakatonaka like kuchorama kabetter life but kusinako maproblem emadrama so ndakangozoti ikoko ndashayigwa nasisi wangu that was later 2013 ndobva ndaenda kumusha ndobva ndatozoudza sisi ngati ndatifunga kuti ndocollecta passport yangu yandidi brenzo ndasati ndanatsokuti ndiuye kuno but ndangoti dangonocollecta passport yangu ndobva ndasvika ndikambononana muchembere padeni after funeral because kwakashayikira sister nekune muchembere kwakasiyana ndobva ndanoona muchembere pressure yanga ina muchembere yacho ndidzokera kuchikoro vakati unofanira kudzokera kuchikoro either utonotangira paform 3 again because uve nesomething like upase O level zvekudzokera ndikati muchembere kezvo ndakutoshanda kutomboziva mari zvonetsa ndodzokera kuchikoro but makule angu ari kunoko makule ndoda kuti ndisvike koko kwakamira sei hana kuti akati bho mazhetsi kuno kumanake asi ini nchiuya ndakazoti ndakuya ndikati but mazheti echikoro yabho inchirika ndiuye kuno kunodi nditotsvaka zvimabhuku chichichi zvekuti ndidzokere kuchikoro ndopa ndakauya kuno kuSouth Africa but that was not my first time kuya kunoko asi ndo mawiri andakazoita apa nepassport. Alright. Ko murukuti it was not a first time kaini. First time makauya sei? First time
that was back then tiri form 2 ndisati naenda kuGweru. Zvakaitika like it was nini friend yangu yakambotanga kutry kuuya kuno ikatadza ndichazo chii chakaitika but akatodzoka adzoka. It was my best taura nhau dzekuya kuno juzi mfana kusadi kwakanaka. I think yanga iri gore ripi 2010 and I'm not sure kuti yanga iri I think 29 2010 no pamakora ndichazivi but back then because I was in form 2 zvikanzi kusadi kuya kwakanaka tofanira kuti tobaya. Inapa ndagara kumba ndagara nedzikule dzangu tiri ndichidzidza pamapanzura saka toita sei mari toiwana sei. Iwe usatombonetseka inokuteni kuchi ndorwa mazhita angu echibage tochiisa kwayanimwe mbuya chazovanzi mbuya kumarorutsu but iyo aitovaziva ineno ndatovaziva but masitando akubuda ino ndiri kurongawo nesaidhi rangu. Indaiva nebamunini wangu mwana wakule vaya anga aiva lecturer wakunuku angatoya akambotipawo zvimariwo but not that enough kuti akwanisa kuuya ndovada but ndaitounganidza mbichana ndichitorowawo zvete rangu padhini kuya kwakule kwani maorange nemamengo. Saka kwauya matraka yani kachisenga zvinhu achitenga mamengo mambishi chiita matiredo aya tichisanganisa mbichana. Mari dzadzi dzanga dzomusanganiswa dzasiri dzekuti taishanda tatiri kuchikoro dzasingashanda tabatanidza mari yayo then tatoronga dhei redu tikati Friday tobaya. Friday pano zvakatikonesa ndichazivi something zvasisteri vake or something vanga vauya bva kwaRara tikatadza kuita madhiri ayo. Ini kwangu hanhau ndaudza kwake hanhau audza angova madhiri edu hatina munhu atokudza tiringosimbisana tiri 2 hato madhiri edu toda kurova. Umwe musi wacho manheru indaitoziva kuti mangwana then paivakwa tatovaka imba yasemu lecture wandekuti anga ri lecture kunoku aivaka imba yake. Saka ndaitoziva mangwana acho ainzi kwai toda musinga jecha ndikazonzi mangwana tiri kumidza kumuka makuseni tosunga mombe tinosenga jecha because yanga iri weekend because takatadza musi wefriday apo takafunda kuenda musi wesaturday yacho ndo yataifanira kusenga jecha makuseni. Ndagara paya ndine mukomana tiri kuronga manheru todii isu pedu pane fence kwandagara kwakura kune fence. Saka gedhe raikiwa kwava kwakuri bhuwa ingobuda bhuwa taronga indoita sei ndikati hainetsi manheru ini pake zvinhu zvangu. Zvinhu zvandaipaka izvi handiri kuzvisiya kudheni kwakule ndazozvisiya kumba kwapedu isusu because kwakule nepedu like padhuze napadhuze paka masenda angu aya tasvika nawo kudheni kuya ndangosiya vekudheni havatozivi makusena ndajamba nepawaya because gedhe rangakiwa ndasvika ndasiya zvinhu zviya ndatsoka usiku like 3-4 yemakuseni bata mukomana bhazi redu taenda kwaNgundu takuya kuno kuSaidu. Saka iye ndiye munhu aiva nekaidea ndasingazivi kuti kwakamira sei. Tauya tasvika kuBedbury tagara zvikanzi unoona chii indakatodzidza kaskiri pandakauyapo papa hapaito masikati madhiri iyo ngatitomborokwa muno tingowesta time because akasvika nguva yachakati tagara tatombotendera vanhu vakatouya vamwe vari kutovhunza muri kuyambukira mafana vanhu vari kuyambukaona ngatingobakanza iwe imbomira hakuiti saizvozvo. Leta tatozvirovera sadza redu mvura yedu ndofunga tava nema300 or something but ichiri mari yenga rine musoro chao tichiona kuti unoona mari yedu totosvika zvakanaka. Tagara leta takusanganisa vanhu toyambuka navo anoona vanhu vakaita sevanga chiuya papa vanenge vachitova nemota yavo kurwizi. Saizvo tofanira kuita totobatana nevamwe vanouya papapo ndonguva yekuti vanhu vakadzoka vakaita sevaya tobata ivavo then tichaita chigroup toenda tiri group hatiendi tiri to hatiita sei ndiya totongoaoraipo zvekuti then later pauya vanhu vaiva sezvavanga chingoita vanhu varanga chingoya every second aingoya every second muri kubayira fana kati tiri kubaya
zvanzi alright handei tatogwa paya takatoti because vanange kusvika mwashienda mwangengeta zvake tatogwa paya ina Alex anzi Alex mfesona taenda naAlex paya tasvika zvikanzi makabata mari marini atataura mari dzedu dziya handisi kurangarira mafigures vangu takabata taura mari dziya takaona kuti mari it's enough for isusu ini yangu iyane yakewo tagarawo paya takatoiza vamwe vari kutsvagwa zvanzi muona chiyakomana namba inchiri diki izvoda kuita pano vodati muwande because tofanira kufamba nechigroup chevanhu because kafambira imi chiti mari inenge yakutowanda saka mufanira kutoti mutoti wandei panapa then mari inenge inoita ushoma alright bo then takatoti wandei papo tofanira takasvika kuma 7 8 9 zvanzi chuya yakomana tione todi toba tasvika pane chimwe chimota baki open track gara pazvikanzi jamba mukati mufaro wacho vapo kabhozi mota yavapo zvinhu zvatova redi zvikanzi muona chii zvetika komana imi ndipe mari dzangu mari dzataura nzi vamwe chema singachema asi yedu iri bhowa tatobvisa but takabvisa yava more than half yemari yataiva nayo because handicharangarira mafigures but less than 300 ndakatobvisa about like 180 tikasara nemari less kuti kataida kuzotsokora futi this thing or kukwira mberi zvasinganyatsopananza tagara paya tatomubhadhara mari akutotenderera aripo papo achingocheka mota achitovhunza nevamwe vamwe achiromba achiuyawo pakazita vamwe makomana akuna kuti wangu wakuti dhile tida kubaya tida kutobaya chaiko chaiko aisati akangonyarara but paya nevanhu vaombe zvanzi alright haichanetsi imerega ndibate pane mufesi angu abudawo nechigubu changu chefiwo toda kuti tidire fiwo hatina kwatosvika nefiwo mukati ndodzoka manje pakatombita hwana akatomutaura kuti iwo baya sei tsakupa mari zvanzi ndodzoka izvezvi moita sekuti ndiite nemota yangu iyi tanga kukavakava zvoratidza for sure imota yake vanhu vakatotogara vamwe vari kutotengesa tikati vamwe vakatotanzi munhu akakava mota yake seizve isiri yake hakuna zvakadai mota yake okay totorawo chigumbu chachiri open track iye zvanzi ndoita ndikanomushawa munhu ndotongodira imwe fiwo ndoenda ndotomona ndodzoka bo tiri pabasa isine so toda kuti tidzoke tozara imwe trip boom gone munhu angauya tanga tichambosimbisana anodzoka kuna munhu anosiya mota yake kuna vasvika umwe mfezi vafana muri kuitei mota mangu pane munhu wamofamba naye zvanzi ani wandofamba naye ani kidza kunze mota idzi ani wandofamba naye tapozitaura munhu haadzoki ndakubvunza aleki manje todi zviri kuitika ine haana yangu yakutorova manje handisati like apa handasana pasvika pabed bridge zuva charinda kunzi robuda nekupantozi todi zvikanzi haiwa pamwe ari ngotivhunisira vanhu vakaramba vamwe ari mukati vanhu akatanga jamba wana akati budai ndodaenda nemota ngezvezvo for sure munhu atovhura do zvikamiraenda nendoenda nemi andikwaiti kupi but masaidi ekunzvimbo dziri kubed bridge side but its familiar like mwenezi or something ndoenda nemi koko handingatadzi ndakubakoni kuda kuti makagara mumota mangu kwai munhu tu watositata mota munhu anga ari munhu atotora chigubhu chachiri mumota saka mota hamumuzive zvika chigubhu chei handina chigubhu chachiri mumota kana mamune chigubhu kanzi handina ndiri kuziva kuti mota yangu endai kwamada itai zvamoda dane mapurisa muvabvunze vakomana taburuswa paya vanhu vatanga kupopota zvakutadza kushanda tarondedzera vanhu vatovhunza zvanhu zvepamusika vanhu vangovhunza tomuziviso imapazi pano pabhedhiriji pakamira sei takutoudzwa marohwa ndo matsotsana kutokuroema alekitodi shapano iwe ngatobata nevamwe titoverwa pasi tosvika here nemari ndakutya bozi ipapo ndakangorwa nekafika kungoti asati ndazviita this thing asati ndaita todi tobaya here katoita sei ngati ndakutya zvinhu zvatotangita tiri panapa apa iye pesa naimbondiudza mafambiro akaita pakutanga handakutotanga kufunga izvo tabatana nerimwe genga payapa mwoyo wangu uri kuti ndekuti handichadi kubaya vamwe vakomana vari kusimbisana pana ngatitobaya hapana kutomboseta okay handei tadzira ini road ndasinganyatsokuziva but that was my first, that was my last ipapo tiri kufamba mamiri akaita best bridge ke zvino aya
but makataura kuzasi kwatinoenda kumapassport kwakune ziground ndokwakashandisa rodhiyo pinza nevakomana achifamba navo. But zvakutika kwacho manje vanhu vava kungosangana vachimhoresana vachitaura kuti uchinatsoona kuti hapane kwakuziva unova zvirikuitika. Tasvika kuya futi kwatiri kuenda kuya tamiswa tichigroup zvikanzi tofanira kunyarara bcause kunokunde masoja zvatofanira kuti mofanira kuti tichati mopinda akanyarara but motanga kupinda panopinda 2 popinda mwe 2 popinda mwe 2 imi 2 adarika kune watinaye ari kumberi watati naye waende kumberi monomira ikoko. Papo ndo pandakazorohwa neani akati hai ndodzokera mbo ndakatongofiya yakaramba yakanditsigirira ngati handodzokera handikutenda ndokudzoka kuya kurengo kuya. Iye akatona zvatodhakwa neyo angasingadondisiya angasingadoni ndaiga ndokudzoka kuya ndokutodhakwa zvokuya kuno ndokutozvikansela ndokudzokera kudheni. Takazodzokera kudheni the following day bcause takatovata murenge. Taiva naye kukudzokera kumba yaikwana bcause akasara anga chitori maranzi ichinzouya zvokudzokera kumba yanga ichiri kukwana asi ndakazoita ndadzokera kudheni handazodzokera kwakule kuya bcause ndakatoziva kuti ndinatomosha saka ndasvika ngaenda kudheni kwedu kuya ndichibvako ndakangosvika ndakananga ikoko ndichibvako nchinda kurengo mine kuna nabamunini wangu hanambo ndinoataura kuti ndatiza kwati vane magadziro ngaita sekuti ndatongouya kumagadziro ndokutotanga ikoko ndichitoenda mberi bcause ndakazodzokako vachindinde kuchikoro ndiende mberi nechikoro asi shoko rakazosvika leta wokuti bcause kwakusina mafoni akanyanya kuzara that time aivako mafoni macellphone but akasatanyanya kuwanda ona zvokudaro. Asi kuona kwenyu mimi pakudzokera kwamakaita munogara kuti makaita good decision? And I think ndakaita good decision bcause handizi kuti ndaizorarama sei or wangu waukwarawo zvinhu zvausati wamboita so zvongotyisa but I think ndakaita good decision bcause handina kuda kufosta zvinhu ndichirorwa nefiye bcause otherwise handizivi zvaisingamubwizi imomo. Indakanyanya kufunga zvaindiudzai mafambiro akaita first time ndigofamba mufambiro sure haiwa kwete bcause aindiudza zvemagumaguma zvemvura yavaimwa murodhi zvechikafu chavaidya ndikatanga kufunga ini apa futi ndaenda kutaura chimari chatashana but yandishingisa manje kuti zvatongoita tika toenda hanzi tosvika mweti chikoko nzvimbo dziri yekulimpopo mhani koti kutenga vanhu vekumusha stereki Messina tikasvika kusvika kumessina tatopinda kusatombohwara tobata vana nhingi nananhingi akutotaura vanhu vatoziva kumairani kwedu but still through achindiudza izvo ndakangoti saka makazopedzisa chikoro? Ndakazodzokera kwabamunini mwana wabamunini blazi vangu obva ndidzosera kuchikoro ndikaenderambe nechikoro. After chikoro form 4 ndo pamakazoenda kumagistry? Kuzopedza ndakachipedzera kubhozungu ndakaenda ndakadzokera form 2 neform 3 ndichibva form 3 chinoipedzera kutemu raipedzera kunanzi kugwero neform 4 ndikazotira ikoko ndokudzoka kumusha. Hazvazvo kuti unenge uchingoendawo kumusha like pamaholiday or pamunenge wana time but ndobva naenda kumba ndaenda kumba ndikapuwa mari ramuchembere ndikaapplya passport ndichiapplya passport ndobva ndadzoka futi kuno gwero ndichidzoka gwero ndokutanga kutsvaka basa pandaichagwa basa nenkwasha wangu. Ana muchembere pawakazoziva ndo zvamanga mambo atempta kuita izvi? Pane kind confusion yekuti ndisina kunatsokuronzera ipapo pangona kuconfusa kwakule nepamba rega ndiro yeso muchembere akaroorwa samwe angasi bhozi anga asisina mudhara wangu bhozi mudhara wangu anga akashaya kudhara saka pana ndiri kwakule ndokumusha kwangu inini kwababa vangu maona then kwabamunini kuya kurengo kumba kwabamunini munun'una wababa vangu kwakanovakirawo then kuna muchembere kumba kwakazoroorwa muchembere so zvinhu zvakaitika zvese zvaazvizivi ndakatoza totongomurondedzera kuti ndo zvakatombozoitika so but before iye akazviziva nani mbuya vangu pandaigara kumba kwavo ndo kwakarohwa futi kwakarohwa mhomsi yangu ndo munhu akazonovaudza pandakazovaudza akati chokota takatoriwa kudhara takarohwa kudhara.
mozama munzi atopoya anakurisa nenzira idzodzo chichichi ya Saimba makazoya nepasipoti manga mane basa riri kumberi kunoku here kana kuti makangouya kundozvitangirawo? Ndichiuya ndiriko in fact ndiri kuna Muchembere handakazobva kugweruku ndaiti ndashanda kumaPloto ndauya kufuneral ndichipedza funeral ndikakollecta passport yangu ndadzoka kuna Muchembere kuti ndiuye kunoku because Muchembere aida ndidzokere kuchikora ndikavaudza kuti ndoda kudi kuenda kuSouth zvikanzi no bata vanakule vako vaitova nemanhamba atakutobata mumakulesi ava musuwane because madhesi ari more or less but mamuna June tatobata kule zvikanzi kule dzaiva 4 men paOR Tambo pane imwe kambani inogadzira zvimataratara zvikanzi ukatouya izvezvi musi weMonday iyoyo ukakurumidza kusvika Monday ndinoenda neubasa saka zvikatondipa pressure kuti hai ndikamuchembe ndakatobaya nhasi manheru musi wandakatouya kunoku like vanhu vaitoti vanosundira like mombe mangwana zvezvekuti kana mapedza kurima makutokohwa mombe dzenzonzi dzakusundirwa. That was like the following day ndikatoti ndakutobaya nhasi ndichitokwira bhazi rangu ndichitoya kuno kuSouth Africa nepassport ndichitosvika ndichitotanga basa ndakatotanga kusvika sanhasi ndakati ndasvika sanhasi ndasvika kuno nganga uri musi wa 1 or 2 July then Monday yacho havana kuzoenda kubasa iyo because vanga vakatotakwa tikazoenda musi weTuesday tese ndokutosvikawo ndichitowanikwa basa it seems langa katotaura namusi wacho watakataura pafoni because ndakangosvika what is the name ndio perfect wacho sharp okay topinda basa ndokutotanga kushanda ipapo handamboshandapo neno even 1 week because ndakashandapo ndakaenda 1 day. First day ndakatanga kusvika ndakashandapo, second day, then third day ndobva ndarwara murwa ansina like zvokuhwa mudumbu zviri too bad zvokuti ndakashawa kuti chii ndokureka kwandakaita ipapo but handana touya kuno. Saka izvezvi zvePerfect ari kushandepi, ari kuita nezvei? Regai nditi oro ndokuronzerei from papo ndingosummarize. Ndiri ipapo ndakaregedza kunenha yekurwara chichichiyo ndamirira ndakutsvagawo basa handimwi doro handiita sei fana achangobva kumpaka brain dzekutenga mabhuku dzichirimo. Kune vakomana vekumusha nakule ndava right apa ndanatogara almost now 2-3 weeks kanza since wava right kune kunonzi kuSouth Downs taiva kune imwe nzvimbo kunzi kuELNJ kune kunzi kuSouth Downs iko kunomaketwa mabasa but manje unofanira kugadzisa Aslam moziva zvimukidikidi anatogadzisawo changu paya sinzi kuchipinda nemapepa that was before month end. No, zvebepa zvakazoitika later because ndakatanga nishandisa passport yangu yakazotanga kurohwa nemadays. In the process iyoyo yepassport kule yangu ndakagara makule 2 mukoma nemunin'ina. Munin'ina wacho ndio like munhu ainyanya kuziva lot of stuff akanditi izvoni no since passport yake yakupera madays mapassport zvaanoita vanotumirwa nemabhazi kunodididi unostemba in and out unostemba out kana without stemba in yoitwa futi saka iwechi ndichakubayira nachi kuJoburg paMonday ndipapo ndongohora neniwo inenge isati yapera madays ndobaya nayo kati okay sharp vobva vationawo month end yacho iyo vaenda nayo kuJoburg but the whole plan yanga sekuti vada kunoenda nayo passport yangu vada kunoitengesa basi vakatengesa passport yangu ndokutorwa zvakadaro but matengesero akaita havana kudzoka chindudza kuti vatengesa vakangondatumira then ndiri pakuda kutsvaga basa manje because handichisina passport apa ndiri kunzi ndakamirira passport yakaenda kuborder kule vahomba ndavanda kune kugadzira bepa rechisosoro reAslam ndinotsvaga basa ndobva ndanga kutsvaga basa ndikatanga kuonawo basawo remuconstruction zvekutongomikisa dhaka chichichi ndokutotanga kushanda ipapo pane imwe kambani kuSouth Downs. Pavakaenda kupassport ava hamenoka pachinzisika pavakaenda kule yangu nepassport avadika musi waenda naye nepassport iyo vakasvika kuku vakamwa doro vakavatako because kune mafriends avo vakabayiwa nebanga
vabaiwa nebanga nokudzoka. Pakakasara nakule vachindiita zveaslam avanga vatobaiwa nebanga nevanhu kuJoburg, Hameno, Matsotsi or whatever, handisina kanyatsokuitika. Ndokuzoenda kuchipatara ndokuzoendeswa ivo vakazondovanda kuenda kumusha vega. I think vatozonoporera kumusha ndokuzoenda kumusha vachadzoke. So ndakuchida passport yaback manje because madhezi ainzi inodzoka anga atosvika kudhara kadarika katanga kufambira nawo yepassport iya. Takusvika kumabhazi hatina kana zita rako mubhuku, hatirizivi. Hakuna munhu anotengesa passport akasinganyorwa mubhuku remuno muofisi medu. Takufonera nakule uya kuti passport kunzi zvanzi bvunzai anonzi Chris. Takubvunza Chris best friend yavo from kumusha asi anogara kuJoburg uko. Ndakumubvunza naye kuti ndoenda kunhasi manheru nchibva kubasa kusvika zvangopera zvakadaro. So iwo nemasituations avo vari kumusha zvinhu zvangoitawo tough akuda kuuya because muchembere munhu wechechi naye munhu anoita zvemadzibaba too much. Zvikanzi izvoni mwanangu passport iri kunzi haina kurasika yakabiwa. Saka ndakangasuma kuti yakabiwa kumabhazi kwawatungwa nanakuni. Then iyo kule zvinhu zvangovaoma akangotenge nespirit maybe kuoma kwaita zvinhu nekuti ndakaba passport ina ndikatengesa. Havana kuzoudza eni vakazobva noudza sisi vavo vazva mai vangu like kunoconfessa kuti musaona pane zvandiri kundinetsa. Chii zvikanzi pane kakuoma kuita life yangu muswa ndakabayiwa nebanga ndandatengesa passport yaPerfect. So kubva ipapo kubayiwa nebanga kwangu kuuya kuno maonera nekudzingwa basa zvinhu takangotwistika kusati kwazvo kuti akabva afungidzira kuti zvingava izvo. Saka that was a confession ndopakazotaura kuti ndakaitengesa. Ndo vanatanga kuita hangu basa iro chingoenda mberi kusvika ndazochinjawo basa ndikatorwa nemwe kambaniwo ndikatorwa nemurungu aishanda ipapo akatanga yake ndikaramba nichishandawo mberi kusvika ndizosiyawo 2022 nichitanga kushanda ndega nichizvitira zvangu ndega. Unoshanda chii? Hatina kupanzwa kuti makazonge moshanda chii? Okay, pandaishanda ipapo pekutanga back then 2013 like Daga boy tokanya dhaga rezvidhina kuposha zvidhina chichichi in the same company iyoyo. I was youngest the time iyoyo pakambani pavo. Ndikatanga kubatsira munhu waita carpentry 2014 tichizochinjwa foreman wedu kushiya mwe foreman pakachinjwa kati anyway. Then ndobva ndazovinga umwe murungu kati inini kuchikoro ndakamboita metal work, I know like idea nezvesimbi but asati ndamboweuda asi ndiri kuda 3 izvo zvekuita kana uchikwanisa ndigoshanda neuyu like bozi ndasingatyi kutaura nawo. So ndobva ndakumbira plumbing, carpentry kana welding. Akati no, since I'm doing welding bozi foreman aitwa welding. Since I'm doing welding iwo unini pa next name everything ndoda ngochita and then chichi akatotanga saizvo. Then I remember my first time yekuita something akanonoka kuuya kubasa asi semunhu anoenda kushanda naye for quite long papo because imba yataishanda papo because yaiva company yaivaka office from the ground zvakapera complete yobva yapinza vanhu vayo or whatever kana iri imba kana iri office whatever. So yaizviitira iyo nevanhu vayo. So patakapedza kuvaka pandaiva garden boy assistant ipapo ndichiri handakatanga ndiri Daga boy whatever papedza kuvakwa ndo pandakazokumbira kutsvaka kuenda pakati peplumbing nechichichi. One day anonoka kuuya kubasa ndakangoti zvinhu zvaanogara ichiita izvi ndikatadza kudawo so because ndaenda kuziva zvinhu zvose zvatotora asati auya because ndida mangwana uchitanga kusvika ndotora welding machine chichichi unogadzika pakadai simbi dzawakacheka ndaenda kuziva kokucheka. Ndobva ndasvika paya charoda kugadzira ndikuchiziva chinhu chakangodai chifokona rega imbotry tora welding ndasati ndaziva kuti tinoshanda sei maEMS anogwisa anodziswa but ndatora machansi kudai zvoita rega ndingobatanidza kuti iye yangu svika iri mushepi atosvika paya what is this ngati ndini zvikanzi washandisa square did you do cross check kati cross check
handizivi kuti ari kuti zvane mamezhero anzwa kuti ukamezha wakakrosa so angada kuona chichiri square luckily wachakangobuda iyo kanzi excellent iwe excellent now unofanira kutotanga kuita zvinhu ende kudzidzisa zvinhu small zvanga uchiti apa exactly ukadaiwa so moto wakawandisa ukadaiwa so moto wako mushomo saka iwe unotodaiwa so uchiziva kuti uri kupisira simbi yakakora sei yakadii tibva tatanga papo saka iye to be honest was a good teacher because matauro akaita achindipa example akati mbotraya ndichitotraya afushuka simple kudai everyday ndakutongo exercise akandipa one small gate chokuti nditry ndikatry ndikaona afushuka chiri kuita ndo matangiro andakaita. Right. Sa nhasi ndo zvamuchiri kuita? Ndo zvandichiri kuita. Saka the same person iye ndo akazobva ipapo achinotanga kambani yake. Ndobva ataura neni space kuti bozi takazogara after ipapo bozi ndiri ipapo ndakazogara nguva refu. Ndikangoti pamost yegroup atakaiva naye takazosara vanhu kuda 3 from the rest yecompany. Pakazouya vamwe vanyowani machinda machitesa but pakazonyatsosara like vanhu vakatonzi mapermanent ndakatova 3. Inini I was like now ndindatova more trusted vambo ndakasara ipapo ndakatanga kuita storeman ndichengeta maturusi kama da turusi ava chizoona ini ndobva apa nchita welding ndikazotadzidza plumbing ndikadzidza zvemawooden floor ipapo pasame company. Saka akuona zvinhu zvese ndakuita zvesezvo akandiudza straight ati ndaunotanga company yangu ndiri one but iwe nda kuti ndinini so inini pandiri kurizana pamwe ndakatosaina resignation letter. So iwe unofanira kusaina, iwe haufaniri kusaina, unofanira kukumbira leave yekuenda kumba like you are going home for something then iwe ndokutobuda waita tinotanga tesoko ndokutobvuma waneniwo because akangonza kuti pamari kupuwa ndozikupa like I was earning 180 at that time yangava 2015 akati but kwayakazoshanda inini ndokupa 250 ndikatoona that time ndatoona ndakatonaka ndokusvika nokuti ndotanga naye ndo wandakazoshanda iye from 2015 16 17 18 kusvika 2022 then ndobva ndangozotiwo ndichitomushanda iye zvazvangotambawo nemawebsite ndotanga kuvhurawo rangu vana Gumtree vana muti chii ndakatanga kuvhuravhura zvinhu zvakawanda ndikaona ndakutotanga kutofonerwawo nevanhu so ndaitanga ndichimbobawo time yekuti maweekends ndonoshanda zvemapill job because ndakatanga kutenga mishini yangu Facebook marketplace. From there ndikati zvazviri kutondibhadhara than chi kubasa. From there ndikutosiya 2022 ndakutanga zvangu. Iye akafira sei ndichimusiya? Ndichimusiya that was bad because ini ndakarovha kubasa for a week ndichinoita basa rangu. Ndarovha for a week ndadzoka kubasa akapopota kuti where were you because hana kugara ndamupa ndakangomunyorera message ndaenda kufuneral Northern Cape. Then over popota akati kukuradza kuti don't care with my basa rangu hauna kuzotaura unodzoka rini kana chii saka go back home unogara another week. Indadero ndanzi go back home unogara for a week ndobva ndadzoka ndikakonea nemabasa angu andaifanira kutoitawo ndakatoita like chance given ndobva ndadzoka but basa rakazondipula more time than yanda ndakaexpecta kuti ndopedza for a week ndikaextend another one ndikati da kunoshandisa skills yekuti sange ndanchiramwa ndobva ndazodzokera kubasa kuya abo. So in that same period iyoyo futi same guy wanaichitira basa previously anga asingazivi ndikutoshandawo company somewhere obva andana futi again ndokutozobuda kwandakaita but anga asingazivi kuti like ndokutoenda kwakutoenda zvachose ndakabva ndamunyorera zvazvo kuti handisina basa nazvo ndikangomudza kuti I'm going again for something else from Northern Cape. Akatotanga kutopopota ende ndasina basa ndokutongosiya kwandakaita ndikasiya nazvo ndikati nawo ingofa yakadaro. Saka izvezvi muri welder? So yeah, right now ndiri kuita zvewelding, marenovations, mabathroom, macupboards neplumbing. But what I'm more into is welding nemacupboards. Neplumbing is when I'm doing my kitchens or something. Paripo panongori kwa plumbing uchiconnecta or something or just ungoti uzive kuti ndiwo uri kuita this one. Saka ka washing machine zoenda apa according to your design then ndongozvitira zvindega. Kana client ichinge yangotaura kuti that's what we agreed on.
So vanoda kukupai basa vanokubata sei? Vanoda kundipa basa vanonditsvaga chero paGoogle Perfect Ability Still, paFacebook Perfect Ability Still, nemanhamba angu ndine 061 341 8984, ndine 062 idzo ndotsikanganwa 54 idzo muchazonyora pascreen nemawebsite tizonyora pascreen. Nekuda kwenguva yedu tinoti maita basa nekuuyawo kuchirongwa, vadzidza vabatikanawo vanobatikanawo vanoda kupaiwo basa vachakupaiwo basa kubudikidza kweinterview iyo ine. Tinotenda mukoma Perfect. Alright, ndinondotenda. Mubvunzo wekupedzisira wandakanga ndakubvunza ndekuti saka Mr Perfect vaane mhuri? Ndingati ndane mhuri, ndandinayo mhuri, then takatosiyana this year, so ndava single man. Kune masisters ari kusema vanotokanda maCV. Vanotokanda maCV. Vatotenda kufara kwedu muve nezuva. Nesu tinotenda. Chimbo yenyu nemudonjo wenyu murerutse zvaona zvinoitika munomba afutaure chese chine miko yakaipa chishaye ziva unongochigurira uchitega ndikurumbidze ndadai so ndinengendirere chinorongwa nemando wanzile nemone munondo wacho chimanya zvimwe zvekuti unoti panapa pasina kumira zvakanaka penya kwemvura ende mune chando nezuva vamire pamwe chasimudza vamwe mukuru vatira tichifamba nemuzirodi zvikanzi saka tofanira kubuda kuno kudhorini vanhu vangofonerawo vanomboziva here vachiita zvekutransport ndokutotorwa zvinhu ndokutosara paya ndisina kana nefoni. Zita tumusani mulambo mafanise tisingapedzi nguva katipendei muepisode yakasi saka ndangotaura ndikuende Johannesburg netsoka ana mai ndobva ari mai vanga vari pavaitesa musika ndobva vato nezvirwa tsitsi ndobva vanotengera 2 liter cold brew.